Ndinonzi Tambudzai Mapindure, ndinobva kwaSeke kwaMbobo village. Chakaitika ini ndinoita zvekurova matombo tiri kusango nevamwe ikoko kumusha mandinogara imomo. Saka ndiOctober uyu pakatanga zvinhu izvozvi. Ndakanga ndiri pakati pekuchera nevamwe ndichibva ndanzwa izwi richinditi enda unochera apo kubva pane vamwe ndichienda nechepamberi. Saka ndakaenda ipapo ndiri ndega ndikatanga kuchera zvangu. Ndakachera zvemaminitsi anokwana kuita awa ndikanzwa zvakare izwi riye richidzoka richindiudza kuti usachere uchisvika apo pane munhu aripo. Saka ndakazongobva ndabva ipapo handinozoenderera mberi nekuchera ipapo. Ndasvika kumba manheru ndarara ndopandakatanga kurota panzvimbo iye yandananzi usasvike pakangovhurika ivhu ndichibva ndaona paita gomba rairatidza kuti mukati mune hembe dzakabvaruka bvaruka nemabhonzo arimo ndikaramba ndakatarisa ndikaona kutoti munhu achitooneka kuti munhu wemukadzi ndipo paakatanga kutaura neni mukadzi uyu akati handiti wandiona ndoda kuti undibatsirewo saka ndakasvika pakupepuka ndichiramba kuti handikwanise kukubatsira iye achingondimanikidza saka zvadaro kubva zuva iroro Pasvondo aiuya kairi kuhope achitaura zvimwe chete kuti ndibatsirowo ndoda kuenda kumusha kwangu kuMalawi ndichiramba. Saka musi wa 1 December ndopandakatanga kuona achiuya mumba ndichitomuona achifamba ndakasvinura. Auya kudaro akanditaurira kuti ndibatsirowo ndoda kuenda kumusha kwangu kuMalawi ndikaramba ndakanyarara handina kukwanisa kumupindura. Akanditi ini ndinonzi Rebecca kana kuti Karo. Ndakaurayiwa nevanhu vemumusha. Munhu akandiuraya aiita zvekurapa. Zvadaro akazodzoka zvakare. Atongoti kubva ipapo anongouya every day. Akazouya zvakare achitsanangura kuti Ndakaurayiwa nemunhu wemunomusha nandakazobatsirwa mbereko saka ndakazogara ipapo kureva kuti akamboita mukadzi ipapo akazourayiwa zvadaro pakazopinda mhepo mumba yaityisa zvikuru zvekuti yaigona kusimudza imba kana kusimudza inini saka zvadaro Anongou ndinomuona achitopinda mumba ndakasvinura achitaura neni. Nyaya yake iriyo imwe chete yekungoti ndoda kuti undibatsirewo ndiende kumusha kwangu. Nerimwe zuva tokuti masvondo mairi apfuura ndakatombosimudzwa nemhepo iyoyo ndikaendeswa kusango ikoko riri zuva ringe ri Friday masikati ndikayereka ndaikoko asi ndisingazive kuti kumba ndabva sei. Chandaiziva ndechekuti ndakanga ndichida kubika sadza riri pastove handazokwanisa kuribika eh, ndibva ndasiendeswa ikoko ndikazomuka ndiri ipapo pandaa ndakagara pacho ndo pandakaoneswa kunzi ndo pane munhu yeye ndo pandakanga ndakagara ndakazopepuka ndichiona pane pane vanhu vanonamatira ipapo nguo tsvuku madzibaba anamata ipapo nevamwe varume vairi ndo vanga vakagara vakandikomba Vakatanga kunditsanangurira zvandakanga vachitaura neni ndichivapindura kureva kuti munhu uyu aitaura pandiri ini ndichivapindura. Ndipo pavakandiudza kuti mauya takuonai mauya pano tikabvunza kuti ko zvaita sei tichifunga kuti ndimi ndikapindura kuti ko imi hamusi kundiona here kuti ndipo pandakarara pano nguva yese hamusi kundiona here vakanditi tabva taziva kuti hamusirimi muri kutaura imhepo iri kutaura pamuri Vakatanga kuombera vachienderera mberi nekundibvunza vakati unombonzani iwe wakarara pano ini ndikati ndinonzi Karo kana kuti Rebecca zvikanzi unobva kupi ndikati ndinobva kuMalawi kuLilongwe vakati wakauya sei pano kuti uzorara pano ndikati ndakauya mumusha ndakauya muno mumusha ndichitsvaga mbereko Svitsa pano kureva kuti ndiye akandiuraya akandisiya pano saka vachienderera mberi nekundibvunza ndakazopedzisira kutaura ndichivati handikwanisi kutaura nemi ndinotoda kuti mundidaidzire vechivanhu ndivo vanogona kutaura neni kuti ndigone kusimuka pano ndiende kumusha kwangu ndivo vanondibatsira imi handikwanisi kutaura nemi mese ipapo ndo zvanandika ndakazopedzisira ndichitaura navo Ndichibva ndadonha ndikarara ipapo ndikazomuka paane chinguva. Saka kubva zuva iroro kusvika pari nhasi handina zororo. Kurara mumba handirari. Munhu uyu anouya achitaura neni nyaya yekuti ari kuda kuenda. Dzimwe dzenguva ndinomunzwa achitaura munzeve kana masikati chaiwo ndinomunzwa achitaura. Saka ndane dambudziko rekuti handichakwanisi kushandira mhuri yangu nekuti nguva yaanosvika pandiri miri yangu inorwadza wese nekupera simba uyezve handichisina kusununguka kana paupenyu hwangu shungurudzwa shungurudzika nenyaya iyoyi iri kuitika pandiri saka ndiri kukumbirawo kubatsirwa ruzhinji rwezimbabwe kuti ndisunungukewo munhu uyu akwanisewo kundisunungura usiku anouya ari mabhonzo asi achifamba nemutumbi wake wese muchitotaura nemabhonzo iwayo ndichitotaura nawo ndichitoona kuti munhu ndisina kurara ndichitomuona zvino imi hamutye here kudaira munhu wamunenge muchiona kuti aya mabhonzo aya Mazuva ekutanga ndaisadaira ndaitya asi pane zvino nekuzogutsikana kuti zvechokwadi zviri kuitika pandiri nekusimbiswawo nevamwe ndakukwanisa kumupindura kana kumuudza kuti pari zvino izvi ndakufambisa nyaya yako kudai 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 ndakukwanisa kutaura naye. Ndachikumbirawo kuti kana pakaita vechivanhu vacho vaari kureva iye kuti ndivo vaari kuda kuti vauye vamusumudze paari akwanise kuenda kumusha kwake kana achizonditungamirira ndichienda naye handina chandinokwanisa kuramba asi ivo vauya kuzobatsira padambudziko irori ndiko kuti ndikwanise kusunungurwa nekuti ari kutaura kuti iwewo handikusiye kusvika wanondisiya kumusha kwangu. Sabhuku ka e, iwewe e, kuurayiwa kwawakaitwa e, wakaurayiwa sei wakaita zvekupondwa here kana wakaita sei ndikapondwa oh. ndakarwadziswa oh. saka takungokumbirawo kuti iweka zviri kutaurwa nemadzibaba handifunga wazvinzwa ka Zvakanaka. Chitaurai kuti tikachera mabhonzo ako aripo here paipapo? Tikachera mabhonzo, mabhonzo ako aripo here ipapo? Ndiripo. Saka ka zvakanaka. Saka chii? Une zvimwe zvauda kutaura here sahwira? Mune zvimwe zvamuda kutaura here nhai asahwira? Ndinoda vechivanhu. Munoda vechivanhu? Saka vari kuuya. Muri kuda vanhu vangani vechivanhu vanouya apa? Vatatu. Vatatu. Nyorai pasi. Makaurayiwa nei amai nyatsotsanangurai kuti makaurayiwa nenzira dzipi? Makaurayiwa nemutoo upi? Vechivanhu vari kuuya Rebecca but tinoda kuziva kuti vakauraiwa sei. Ndinoda kutaura navo. Ko vauya ava namadzibaba ava ndovatiri kuda kuti vaende vachizivawo vakusundaidze kuti vakubatsire vakubatsirewo ndosaka vauya pano isu tachida kutokutsipika zvino taona kuti unoda kuenda ndizvo ende vanhu vari kuti uende pano kuti kutsipike saka iwe vachitaura kuti vanhu vechivanhu ndovatati vauye kana chii saka iwe vachitaura kuti zvawati vatatu pavari kuuya pacho voye nembira here mune chivanhu chekwenyu here ikoko mucha kwacho titaurire ka Kasira titi vanhu vanzwisise nokuti akuda kuoneka. Ndidibira. Eh. Ndinoda kutaura. Nevanhu vechivanhu. Vakanaka. Ehe. Saka tachikumbira kuti iko zvinozvi tazvinzwa. Chienda hako, chienda hako. Tiite zvatinoita takamirira vechivanhu vanouya. Chienda hako. Eh, chienda. Chirega kushungurudza vana ava nokuti isusu wakuchienda kumusha kwako. Chienda hako chioneka. Eh, chienda, chienda oneka. Oneka. Right. Minzo itori.